Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ehe, sekuvimbisa kwatakaita kakuti muchikamu chinotevera tichange tichikupai vanasekuru vachiita basa. Ehe, ndo nhau yatiinayo muzuva ranhasi. Regai tione kuti vanasekuru varipo vanorifambisa sei basa iri sekuvimbisa kakuya kwatakaita. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Regai tione kuti zviri kufamba sei. Pasi patarima, Mhondoro pasi patarima, Mhondoro pasi patarima. Hanzi nguva handina. Kazwa hombarume. Ukati medunhu rako rasviba, asi asi musha wakasviba, mwera dzinotanga kubvunza iwe baba. Chakapa kuti imi nemhondoro yedunhu mupesane, imi zvamuwaipira zvichirega kusvika chinyi. Pamusoro vasekuru, inini ndiri mutumwa e, ndinogara ndichiuya kuno ndichiombera gore negore ndichitumwa kunzi enda unoombera mugomo iroro. Ndofunga kana gore iro ndakandosvika kunoombera che futi because semutumwa anoombera gomo irori ndakaombera sematumirwo andakaitiwa. Watsipikireko basi? Kutsipika kuitei? Wakaenda nani? Ndine ndakane vanhu. Iwe pawakatumwa pasure pachi ngawamire ngauye pasure pachi. Pawakatumwa iwe wakange wazviona here kuti dunhu ranyangara? Aiwa, ko ini ndingagotoona zvedunhu ndinozviona sei? Zvino vaiombera muchikomo makasviba, nharaunda yakasviba. Zviona seiko nhai vasekuru kuti makanyangara ko ndaingouya kandishombe asi matumirwa andinoita. Mbwa inoroerwa pachinyiro. Chizvo. Mudunhu muno mune chembere dzaipa, mune hombarume dzaipa, asi dzanyangara dzisina kubata manake. Iko zvino wakatarisa zvipfeko zvo Ndaona zvimwe zvine matushi. Zvimwe zvine mutundo. Zvimwe zvine urume. Yepa umbadziwa nini idzodzo? Ndingazvizive seiko nhai vasekuru ndine chungu yachingoti ndiri kuenda kuombera kugomo rangu kai. Umbadziwa nini idzodzo? Ndokuverengera kureketa kudai. Kumashure uku tsoroba kumashure uku. Zvikaitika zvikanyarara. Zvaitika kepiri. Zvitonze. Iwe pa ukatekera ukadii? Ai zvazvina kunge zvazouya kwandiri manje. Izvi zvatanga kuuya kwandiri ndizvo zvinhasi. Zvakaitika mumashure imi zvakagara zvakaenda kwazvakaenda. Ndakazotoona mai manje wakuya vachiti ndozvaitika mugomo rako, hapana zvinhu zvandaiziva kugara kwese. Imi vase wakavaturira pane zvazaitika hunde ndati vase wakavaturira here? Torambobobowi wotse wanawo unofanira kuona mbovo. Mbovo munoziva mbovo? Tidonze. Tidonze. Yonse munhu yonse. Apere yonse awa. Ambarora rini. Mukadzi wose vana vadiki wese vangaroriwa nini. Tidonze. Iwepa muri bambo. Mbatikadini kureketa kwako. Kureketa kwako iwepa wonse awa wonse awa wonse. Ochema niwe. Abwere. Abambo. Kutungamira chikamu choupenyu hwacho kuti iye pakukhala kwaari kuita mukati menyu monse kudai. Titonze. Bambo wenyimbani. Iwe kana nevantu wonse mushe titonze titonze iwe pa unakazangani wairi unakazangani iwe pa ari kupona Ngamuruke. Simuka simuka tione kukwase kugone. Unobodzi beba. Tonga kuda kutonga kwadini. Abwere. Titonze. Koiwa ushe unoitwa wekutsimbiranwa here? Chigaro chinoitwa chekutsimbiranwa here? Kutonga kunoitwa makakatanwa here? Iwe uri kunzi usatonga kaiwe. Ndozvinotaura sekuru. Zvino vamwe vakafira izvi. Zvino vamwe vanhu vakatofa pakutonga kwauri kuita. Kusaziva sekuru. Hanzi hauzivi zvinhu izvi kuti kune vamwe vakatofira zvinhu izvi zvokutonga izvi. Ako unongoti pamwe munhu afa nezvaMwari. Hanzi kune vamwe vanhu vakatozvifira izvi. Iwe ungosarudzwa nevanhu kuti utungamire. Uzvirambe Iwe. wadiwa nevanhu. Udzikuma kurarama uri muno muno mabato mabato. Iwe muruka uyo uno iwe uyo uyo Hanzi simuka uyo kuno. uyo Watendeko. uruka Hanzi uyai kuno. Hanzi uyai kuno imi. Isai heti. Wakadini? Wakagwinya. Wakagwinya. Aiwa ndikuzvona kuti wakagwinya. Nani ndikuzvona kuti wakagwinya. Handikuzoona kuti wakasimba. Aiwa wakagwinya. Iwe wakasimba. Wakagwinya. Ndiri kutaura shona. Eh. Kuti wakagwinya iwewe. Mukadzi wako ari kukona. Ari pano. Kuite chinyi chaukuita nevakadzi vavantu ava? Nyora dzaunadzo ndedzani? Hanzi nyora dziri pauri ndedzani? Handizivi pamwe ndakadzidziswa ndisingazivi. Iwe. Iwe. Ndikutorai pabvunza kupi ipo baba. Apwera muripo ipapa. Hanzi mese ndichakunongedzai mese. Haaziri ega uyu. Wati hausiwe. Pamwe zvinouya ndisingazivi ndoda kutaura chokwadi. Iwe. Wakati chii? Iwe. Hausisiwe. Iwe iwe wakagwinya zvekuti unotyiwa nevamwe. Hanzi iwe pauri iwo uchifamba vanhu vanokutya iwe. Vakadzi chaivo vakakuona vakamutarisa rakacheka nyika mahuro harari. Hanzi vakadzi vakakuona iwewe vanotokuziva kuti iwewe une zvinhu zviri pauri iwe. Ah, inini changamire ndoda kutaura naMwari wangu ari kudenga. Handina chimwe chete chandinoda Onse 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 onse. Onse. kutaura chokwadi. Onse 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 wa. Hauna kubvira wakabata mushonga. Ndozvauri kundiudza. Hanzi hauna kubvira wabata kana mushonga ndozvauri kutaura. Handitozviziva zvese izvo. Kundikautora. Ko mushonga iwo wakazobuda uri pauri uchaita sei? Ah, inini ndoda kutaura chokwadi ishe. Zvomushonga inini handizvizivi. Hanzi kana ukazobuda uri pauri uchaita sei? Ah, Zvingangova zvemhepo zvazvo. Handina mushonga wandinawo. Handina mushonga wandinawo. Iwe uri kuti hauna mushonga wauinawo. Eh, Ini handina. ndiri kuti unawo nekuti ndouri kugara nawo. Handina ba inini mushonga mumwe mangu. Kana Vakadzi vari kuchema newe iwe. Zvana zvidoko zviri kuchema newe iwe. Papo. Papo jungai. Hauna zera. Nemukadzi asiri vazhinji vanotosangana newe. Hanzi hauna kana zera chero vadiki vanosangana newe. Ah, ishe Iwe mukadzi wako ari kupona. Mukadzi wako ari kupona. ari pano. Mutore. Simukai maisha wangu. Ngabwere papa. Kasira iwe. Iwe mwana wako akambotorerwa chipfeko. Yeah. Hanzi mwana wako akambotorerwa chipfeko here? Ndinoenda kuponi. Hanzi Chakangotsakatika. Chakatorwa ka. Chakatorwa ka. Hanzi chakatorwa here? Hatina kutoziva kuti chakatorwa here kana chakafambisa asi akangochishaya mumba. Akangochishaya. Ari kuponi. Parwizi unopaziva parwizi paya pa. Wakaona chii murwizi? Wakaona Iwepa. Ndakukangana. Haunobvira wakasangana nezvipfeko iwe. Ah, zvaingoverera nerukova ka. Iwe, iwe. Regeta. Iwe, muruka apa, uya apa. Muruka, muruka mira. Regeta chireketeko chiri kureketeka apa. Hanzi taura zvinhu zviri kutaurwa kuti ndezvenhema here? Ah, kwandiri ndezvenhema ndokuti handisati ndazviona. Iwe zvipfeko hauna kuzviona. Eh, Zvifarangosa hauna kuzviona. aiwa handina. Ko zvai wati ko Mwana akashaya mumba kwete parukova. ndati hauna here kuzosangana nazvo iwe. Zvichierera murukova. Ah, zvichi handina kuzviziva kuti zvinhu ndezvani. Ndakamboshandirwa nemuprofita akati mukafamba. Pauchafamba waendako wobva wanzi baba ari kupi tiri kumuda wobva wanzi dzokono baba ane zvimwe zvinhu zvainazvo. Pawakafamba iwe. Ndati uchafamba iwe Eh. wakaenda kumapfugamo Eh. kuna vaya vekusupa uchina vaya Eh. kana vasati vakuudza kuti ah, iwe bambo vari kupi vachabvunza murume wako iwe kana vachinge votaura vanotaura kuti murume wako iwe ane zvimwe zvinhu zvaanoziva mani. Eh, Iye kana achiziva anogona kuzviziva asi iniye ndisinga. Wewe pa udozviona nemeso ako mamuri wangasime. Ngatine mwana wangu tichiwacha. Parukova. Kara basi. Icho. Majida. Muri kwero. Titonze. Tora mumwe. Tora mumwe. Iwe. Kutekera kwako konse kwose kwaoneka kuti usati kutekera makwene kwene. Titonze. Kutekera zvisati zviri idzo. Muri yonse iyi. Kuti isunungwe pano. Enda kesa wako yangu pa nyumba pako ipa. Nhasi. Titonze. Titonze. Kuda kusunungurwa ndiro. Iye pamwe iye anobva atiwo ndiri kuroyewa kutsinza. Aya ndozvandinoda kuti inini hangu ndikutochema kuti mukatodaro mune mandisunungura. Saka iwe watokuti iwe uyo akaiswa mhepo akatakudzwa zvikwambo zvisiri zvake akaperekeswa zvinhu zvisiri zvake wakaisiwa nevamwe ka ndozvatiri kutaura kuti tiwirirane ndozvawakuda. Hanzi ndozvo. Aiwa kana zviriko zviriko sekuru. Ndaramba. Ngazvinotorwa. Ndaramba. Ndati imbwa ndakaona mbwa iri pamusha pako yakange ndaitora yakange yaruma munhu anopiwa mhaka ndiyani? Vatenzi ndianiko? Mhondoro yedunhu ino yakatsamwa. Hanzi mhondoro yedunhu rino yakatsamwa sabhuku. Mhondoro yedunhu rino yakatsamwa. Ndati ndoda kutanga tachenesa dunhu rako. Kana tachenesa dunhu rako tochidzokera pakuamba mukwerera. Todzokera pakubikwa kwedoro tachenesa dunhu rako. Tidonze. Tidonze. Maipo uyu. Uyu maipo. Tidonze. Reketa. Uyu aumuruka nani uyu? Uyu ari koko uyo. Uyo. Hanzi uyo auya nani? Uyo. Ngaamuruke. Ari kutendekwa. Uyo, uyo, uri kucheukani? Uyo. Hanzi uri kucheukani? Iwe wauya nani? Ah. Uyu ari apa uyu. Uyo, uri paseri pako uyo. Imimi mune heti. Uyo, uyo, uyo. Kwete uyo ari kusara akagara uyo. Iye ngauye kuno uyo. Eh, imimi. Wera, wera. Hanzi uyai kuno. Kune vamwe vane mashave ekuroya awasingazive, vamwe vakaaberekeswa asi vachienda nani? Kana raashave rinotokutakura uchienda dzimwe nambwe, pamwe pacho unobvira wakasvika pang'anga, asi unoita sei? Wakadiko nemukaranga unoenda kumapfugamo. Hanzi unoenda kuchechi. Nyepo. Wakamboudzwa here kuti kwako kumapfugamo iwe panyama yako Manyepo. une rimwe shave rawakaberekeswa? Hanzi wakamboudzwa here kuchechi kuti imi pamuri mune shavi riripo ramakaberekeswa kuchechi uko? Hausati wariwa, hausati wariwa. Hanzi hausati warinzwa here? Indi kuti une shave. Iwe. Udati wotse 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 waona. Ini ndati une shave. Kapfupi popa. Udati wotse Ndaona waona. rakuvengesa nehama nevatorwa. Unondinzwa? Unodiwa hako nehama, vatorwa vanokuda, hapana asingakudi, hapana vese vanokuda. Hauna jambwa iwewe, ndozvauri kutaura. Hanzi iwo pakurarama kwa ishona iyi. Kune vanhu vanoto imi muchirarama hamudiwi nevanhu, kune vanhu vanokuvengai. Apwere. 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 Mazviona? Rakanga robuda robva ratanga kunotya mwana wako iwe. Uchadii? Ini ndiri kupisa neshave iwe, ndoda kuti ashambwe uyu. Ndichamushambidza uyu. Nditorore shaviro. Unogara zvakanaka. Ucheukwe nevamwe vako nevapwere vako zvakanaka. Udiwe nevamwe nevana vako. Ureke kuzotaura kuti a nechandakabarira handichioni ba. Handiri here anogara wakataura nechandakabarira handichioni. Nechandakabarira handiita sei? Ndochauri kutaura iwe. Asi ndoimba kuti pawapwere pawana wose vari apa hakuna babu hakuna mwana asingade mubereki wani anoshuwa nepaanogona kuitira mubereki wani chakaita sei. Taura tinzwe. Ndine mubvunzo wekuti zvinhu izvi ndiri kushandiswa nevedzinza here kana kuti vasiri vedzinza? Kwawakabva ndoko wakatangira kwawakabva ndoko wakatangira nyaya. Iwe udati onse awa izvo zvino pabvutano uda ndikubuditsire mhepo iri pauri. Yepa. Hanzi uri kuda here kuti izvo zvino papfupi izvozvi ndibuditse mhepo iri pauri pane vanhu vese ava? Iwe. Iwepa. Iwe. Ndinoda. Ndinoda changamire. Ndinoda kubatsirwa. Ibudeka. Femba. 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 Shuta, shuta. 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 Iwe, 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 iwe. Iwe. Huyo mumona, mumona eh, mumona ero. Mumona ero. Iwe, yakuno. Iwe pa. Ukumona? Aiwa garira ako pacho. Iwe ndiwe nhume kayo. Garira pe. Iwe. Hanzi ndiani ane mvura andidirire mbuya? Ndiani ane mvura? Bambo ndiwo. Ndiwe bambo. Sunura. Ngaende pamutoto. Mutoto kuno. Ndotenge pamutoto. Tondo. Mutoto. Ataenda pamutoto. Ndotenge pamutoto. Tenge pamutoto. Kana buti. Basi. Uyu anenge akabata. Chibitsira. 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 Nyamura. Bwere. Muda kuona zvinhu zviri umu. Mundo pano pano mundo. Pano ndipo mundoro. Pano ndipo mundoro pano. Unapwera. Iwepa. Pakunyera pashoma papfupi. Inonza. Inonza. Ndinokureketa. Inonza. Doze. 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 Muruga. Muruga ipopo. Usatore zvinhu zvevantu. Yepa. Kuba. Amere. Kuba. Ndandikuyaira. Panizwa. Mashoko aya uyu. Unotora. Iwe. Iwe. Mose. Akureketa kuti kutinu. Atore uyu. Iye atore uyu. Iye atore uyu. Uyu anotora. Ndogadzira izvo zvino. Ipopa panguva papfupi ipopa. Utotanga kutoona kuti wakutora. Iwe. Ndogadzira izvo zvino uone kuti watanga kutotora izvo papfupi ipopa. Apo here? Uyu. Amuregere sekuru. Anobatsirwa ndeanobvuma. Eh, bvuma iwewe. Kwete kumanikidza. Eh, kabvuma ka iwewe. Batsiriwe. Kana Unobatsira sei? Mambo zvinomutsira. Iwe. Batsirika. Kuuya ndati pano ndimuitise zvandinoda kuti ndipano. Basi kuba. Ipopa panguva papfupi ipo pano nditokuitira izvozvo. Iwepa. Batsirika iwe. Ndamugadzira. Aiwa. Vazukuru. Ndati uyu anodini? Ndati pano ndimuratidze here kuti ndipasi Iwe. Vazukuru. Ndati uyu chii? Aramba pandirini pano. Zvitonze. Eh. Hanzi imi muri two huyai kuno. Imimi. Akagara pasi. Akanyandura. Kunde. Vamwe vacho munovaziva asi handisina kutaura. Kana zvichitikwadza asekuru ka itai kuti zvishaye basa zvibude pachena kana vachitikwadza kwete kuti muzvisiye zvisingabude pachena. Makadiniko? Iripo makadiwa sekuru. Simunouziwa? Hanzi mudzimu munomuziva? Mudziwe. Tsatsangeshi. Mudzimu unouziva? Eh, ndouziva sekuru. Iwo wakauombera? Ah, ndakumboombera mudzimu asi ndinongoziva kuti kune mudzimu chete. Hauna shawa, wanga usina shawa rekufima ba? Ah, ndanga ndisina. Ndototi mundibatsirewo mundiudzewo kuti mafambiro azviita. Kwaakudza kuti asekuru anouchirwa ndiani? Akakuudzai kuti vasekuru vanouchirwa ndiani? Eh, ndaizoona vana sekuru vazhinji vachiombera vachiombera vachiita sei. Vese ava toti vanhu vese vari kuuchira. Iwe uripo, ungatadza kuuchira. Nouchira. Saka iwe waisauchira. Eh, ndaiuchira kuti nai ndinenge ndiri mukati mawo. Asi wamboramba ka? Abwere. Tedekai. Tedekai. Asi Tidonze. wamboramba ka? Hanzi tererai. Usagwisa chiri muzero. Dzimwe nhambwe dzimwe dzacho takada kuifuna neku takaivamba kuifuna nekumusweka. Iwe nyame mutumbi wese uchigere hatina chatinobuda nacho. Takuita kwakungoita sei? Kuita hande. Hande. Auibatai uyu. Uyu. Eh, uyu. Saka muroi munharaunda rega. Bata. Sekuru. Makakara mukati mudzikuma mukagara muno. Muno mabhuku. Aitei Royi chaiwo, royi chaiwo. Aitei madhonza asekuru. Mira kuti pano one kuisa mukati mugoko yangu ipa nguva yega yega ipa. Tidonze. Kanyumba pabodzi pabodzi mundibatsa ngopi bodzi. Bodzi bodzi. Tidonze. Madhonza yaripo mabhuru yari papi. Uyu mukono. Abwere. Tidonze. Tidonze. Ngatiichani. Bhuru. Kuna ari kutaurisa. Kuna ari kutaura nechepapa. Taura neni tizwe. Uya akutaure tizwe. Uri kutaurisa. Apa iwewe ndiwe unoti iwewe ndiwe unotaka wawa. Anotora mutombo kudai kudai kubuda kudai ukaita benzi kanyika wonzi hapana chaanobata. Apa iwewe ndiwe unotaka. Wani ndiwe unotaka wawa. Unotodawo upenyu. Anandi. Asi zvakaoma hauna kwauri kukwanisa kuenda. Nemhosva yei? Yehuroyi hurimo mudunhu menyu. Wani ndiani ari kundiroya? Iwe. Mukadzi anoda kuziva ndozvandiri kuda izvo. Iwewe ndoda kuti iwe wandibvunza, ndoda kuti utange wandipindura mubvunzo wandichakubvunza, ndobva ndakubvunza. Bonde unoriziva? Kuvaka bonde wakarara kudai unokuziva? Unokuziva sei? Ndinokuziva ndiri mumba mangu. Wakarara ndizvo? Ndiri mumba mangu ini, kwete ndisiri mumba mangu. Mukadzi wako aripi? Akaenda kumba kwavo. Ndiko saka ndadzoka ndakati kuvaka bonde kunyengiwa nokuziva. Une shungu basa, asi rega ndikuturumure ndiro, rega ndikuita sei? Nditurumure. Uri kuona sekuti nhambwe kwauri dzakufambira zvakanyanya, asi kuda kusunungurwa. Ndisunungure. Mukadzi wako akaenda kupona. Mukadzi wako iri pa? Arumba. Nokuda kwei iwe pa? Iwe pa? Nokuda kwei? Iwe. Kana mushe. Vantu wotsa. Ndudo kundisora. Ndapisa wakuta mvura uyu. Panani mvura here? Unoda upenyu asi zviri kuramba nekwakubva nyaya hauchakuziva. Wakaamboona nyora? Pauroko wache mureketese kuti uku kwacho adokwara adokwara nei? Bvunze kuti chinyi chibvunza kuti kuroko kwacho uku adokwara nei? Mubvunze. Handizivi. Rega timubatsire. Handizivi. Apa pana mbudzi kufamba. Abambo, kwamunogara kure. Kwamunogara kure. Padyo. Mute. Zvinovata. Kubatsirana munin'ina wangu. Zvinokuita kuti aite sei? Tinoda kutsvagawo problem yekuita kuti zvinhu zviite. Zviri kutinetsa. Iwe munin'ina wangu kubatsiranawo naye. Tibatsiranawo nezvinenge zvichiitika mumusha. Uya nemvura. Imi zvimwe zvacho tinotaura nyaya yedu, asi umwe wacho ndewemumusha uyu, ndewemumusha uyu, uyu ndewepai, uyu ndewemumusha uyu uri kutonga uri pai, une vamwe vakafa vakausiya hwahwe kusiyiranwa. Tisakushamisa kona umwe akuteka nje. Kundiso yangu ndiyandiri kukumbirawo. Tsvaga kubatsirwa. Shambe uso wako, shamba uso wako, mandya ako. Geza maoko. Geza kumeso. Iwewe unotaura izvozvo uri ipapo, uri kutaura kuti udii? Iwewe ukutaura kudii? Ko ari kutaura kudii? Ndogara pasi. Ndogara pasi. Anogara pasi. Andipa control gare pasi. Sumudzani mukati umo, sumudza mukati umo. Bata izvo. Hanzi bata izvozvo shamwari. Yaba. Sabasi. Iwe. Abwere. Ndizvo here? Kachena here? Mamba ari kupona. Mama ari kupona. Ndizvo. Hazvina kunaka. Zvinorwadza. Vashe. Vashe. Ishe. Ndichakumbirawo kuzotsika pamusha pavo. Nepako iwe. Zvinguva zvipfupi apinde pamaradzano kudai atekera maradzano dzitatu tekera naye pamaradzano dzorera izvi enda pamaradzano patatu izvozvi iwe ngadzorera izvi enda pamaradzano patatu ndakabata gadzira Andidzoserai. Ndinde nemufomara. Zvako iwe pa. Wati chinyi? Dzokorodza wati chinyi? Zvichandibatsira pakubata kwandaita zvinhu zvi Ndichakubatsira. Asi ndati ndoda kusvika pamusha pako. Mungu andozvida. Iwe wati kwako kumba kwakachena ndiro. Pangu. Ah, pangu kwakasvibawo. Pangu kwakasvibawo pamwe nezvinhu zviripo. Iwe murudze izvi. Mambo. Ndimase kunofanira kubatsira. Ndakuchenura iwe pa. Kudai. Bye. Pamaradzano. Pamaradzano enda nawo pamaradzano. Abwere. Abwere. Vana vaire. Unondida we. Asi ndichauya. Ndichauya. Asi ndoda kukuchenura. Ndiro dzatiri kuda vasiti. Asi ndokuchenura pamhatso pano. Ndiro dzandiri kutaura kuti aiwa Unondida korini? mungandibatsirawo vasiti. Unondida korini? Kana nhasi. Nhasi zvinoita. Iwe. Uiona? Ndakumurudza uko ndakumurudzire chiyani? Ndada baba wako ndiani? Ndati ndiani ako baba wako? Ndati kudini imi pano? Guru. Guru ke. Mushonga weraki unouziva. Ndakagara pamwe hamene. Ini ndakuona uchibata mushonga. Kunde. Ndikutaura weraki. Dzadzekudhara sekuru ndinokanganwawo zvimwe mungandibatsirewo. Izapo, izapo. Unorangarira here kuti iwe wakambofamba? Kufamba kuenda kumashopeshope. Ndingangoti hangu kufamba takambofamba tine vabereki. Iwewe pachezvangu. Pachezvangu chaipo ndega ndega zvangu haakuashoperwa. Hausati iwe. Waane nguva. Mungatondibatsirawo pamwe ndinokanganwa handidi kuramba kuti handina mundibatsirawo kuti ndinokanganwa kuti ndinowasekura kuti ndikutokanganwa kuita sei. Mbwere. Mbwere. Amuruko. Uyu. Ndakumaradzana. Mbwere mupfupi. Bwera kuno. Mbwere. Ngapangana. Chipodzi chipodzi. Enda kumaradzana. Chipodzi chipodzi. Aya 47. 47. Ndivesireiwo moto! Tibatsirei sekuru. Ndivesireiwo moto! Tora, zvova zvakupera, watorera chairo iri. Maoko. Sana yapera iyi. Ava vana vakazangaza. Ava vana. Mapfumo arimo. Mambo arimo. Zvitonzi. Izvi. Zvitonzi. Ndokumbira kuti pano sandamuruka kuenda. Ndopinda kwambapo uyu, nopo uyu, nopo uyu. Zvitonzi. Zvitonzi. Abwere. Zvitonzi. Zvitonzi. Dare riri kundimisa. Uyu hausi musasa. Mutambo wangu uripo mangwana. Eh, nekuda kwenguva dzapera uyezve zvataurwa nasekuru hanzi basa iri e, rakutozoendera mberi mangwana nekuti nguva dzapera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mangwana ka tinzwe kuti eh, zvinenge zvichifamba sei. Eh, senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.